mukomana anonzi Robson Chere vatikambotaura mavhidhiyo akapfuura titi aiwa these guys vari kuita mainterviews nema-human rights defenders, vanhu vakavabetsera kuti vabude in prison, but these guys vainzi havazokwanisa kudeliver kana kutaura anything about what they faced kana maencounters avaisangana nawo matortures pamwe chete nemuprison kwavaiva kuchikurubhi. muzuva ranhasi vazobuda pachena vakataura. Sadambida mashoko anobuda anosirisa achitaurwa nevakomana naRobson Chere. Vamwe vaona evhidhiyo rokutendera pasocial media achitaura kuti aiwa the paranoia wekonziswa nethe regime ndeyekuti aiwa they are not sure kuti aiwa vanhu vachiri kuvada here kana kuti vanhu havasimbodona kana trust mavari, vanhu vasina kana vhoti mavari, vanhu vasina kana support mavari. Wese painga iri towards the Sabc summit vakanga vari desperate, vasingazivi kuti vanhu vari kuda kuita sei paThe forthcoming Sabc summit madays. Wasandapinda mashoko anobuda togwa panapa naRobson Chere, ndobva wasubscribe walike turn on the bell icon. Anoposta mapictures amuri kuona ayo obuda nyora achiti though we have been released from prison cells, our thoughts are still with our fellow comrades who remain behind bars. Let's unite and amplify our voices to demand freedom for all of them. Together we can break down the walls of justice and liberate our brothers and sisters. #justice now. mukomana anonzi Robson Chere ari kuya panapa achadvokera chiti yes zvese zvinongave zvakaitika, takasangana nezvakawanda tocha abduction kana zvinhu zvese zvakasiyana nazvo kana maencounters evamwe vakasiya muprison, but ari kuyachiti maminds edu kana mathoughts hazvisi kubva mavari. inoda kuti vari kungofunga vamwe vavo vakasiya vari kuziva kuti vatoti vanokudze zvironda nzvimbo dzavari kugara dziri fundamented, hakuna maconditions ari safe ekuti aiwa what a human kind inganorarama ikoko. mashoko anobuda achitogwa naRobson Chere atikona kuti anosirisa, hatikona kuti atova nemwoyo wekunzwira vamwe tsitsi, watinoti vakomana vari kumakotsi kana the regime haina kana basa nevanhu vari muprison. todze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? ndina comment section medu, musava no subscribe or like, turn on the bell icon.